Citizens Control Authority of Zimbabwe tiri kushanda nematano akawanda kuti tidzivirire kupararira kwaita kushandiswa kwemishonga zvisina kutsarukana. Mamwe matano atiri kutora anosanganisira kushanda nedzimwe nemamwe mabato ari munyika muno anotsananganisira mapurisa, anosanganisira vekuma borders vanotibatsira kuti zvinhu zvinopinda zvakanaka here kana kuti hazvina. Zvaiko zvino izvi tatoti tasangana nevanhu vanokwana kuita vatanhatu vatakanzurira maresines avanoshandisa kuti vatengese mishonga nekuti vanga vachityora mutemo wenyika unoti vasatengesera zvinodhaka izvi kuvanhu. Vanhu ivava vanosanganisira vatinenge tapa maresines ekutengesa mishonga yakawanda nevanhu chaivo vatinoti mapharmacist vanenge vachityora mutemo. Saka tinoshanda isusu nevanhu vakawanda kusanganisira maradio, kusanganisira vanhu vezvikoro kuti tishambadze shoko iri kuti tiite kuti vanhu vazive nezvekuti kushandisa mishonga zvakaipa kune matambudziko akawanda anogona kusanganikwa nawo. Saka iko zvino tinoziva isusu kuti dambudziko iri harisi remunhu mumwe chete kana institution one inogona kutila nayo. Inyaya yekuti tishande tese senyika, saka toramba tichikurudzira vanhu kuti kana pane ane dambudziko iri audze vana mazvikokota vezvemushonga kuti vamubatsire, kana kuti uchiziva munhu ane dambudziko iri uvaudze kuti tibatsire munhu uyu. Asi tinoramba tichikurudzira ivo vanobata nezveutano kuti varambe vachiteedzera mitemo yenyika ino kuti mishonga irambe iri munzira dzakaerekana dzinobvumidzwa. Tinenge tichireva kuti ivo vanenge vapiwa resines yekuti vashande maererano nemitemo yakanyorwa, asi ivo vanozowanikwa dzimwe nguva vachibuditsa mishonga painenge isingafaniri kuti ibude. Semienzaniso patakazoita dambudziko, mimwe mishonga yakanga yakuwanikwa kumbare, imwe yawanikwa kuchitungwiza. Tichibva tazoiteera tikaona kuti yanga ichibudiswa nevanhu vanenge vane maresines vachitonotora vachinotengesera kune dzimbo nzvimbo dzasingafaniri kuti mishonga iwanikwe. Kana zvakadaro zvaitika, tinovadaidza kuno kutonzwa nyaya yavo. Kazhinji kacho tinozopedzisira takanzura license yavo nekuti vanenge vasingakodzeri kuti vabate mishonga vachitenderedza kune rushinji rweZimbabwe. Imwe mishonga inodhaka yatinosangana nayo yakafanana neimwe iri kunzi Bronchi wanga uchibva kuSouth Africa, ikoko unenge uchitengeswa yavanoti over the counter. Saka ikauya kunoku isusu tiye tisina kuitsikisa, tisina kuiongorora zvakakwana, asi iri kunzi iri kutorwa nevechidiki vachinwa. Saka tinenge tichikurudzira kuti vanhu vese vatipe umbo hwehwohwo titsvakiridze kuti zvindiri kufamba sei. Tinokurudzira zvikuru kuti vanenge vapiwa maresinensi vamashandise maererano nezvavanenge vamapiwirwa.